Ko muimbi uyu chavakambomurayira chiko chaakanga atadza chimbori chiko, mhosva yaakanga apara imburi yeiko, dai akararama zvimwe nhasi tingadai tine umbo hwevaakatadzirana navo. Tingataura here Sungura Music tisingatauri zita rekuti chamunorwa nebeta, nekuti tikasiya zita iroro naiye anobva apindukawo kuchitsa kwaari, nekuti the Glare Express became one of the best Sungura bands ever made in Zimbabwe. Kana paine anoti haamuzive, kureva kuti munhu yeye Sungura Music yemuZimbabwe asati anyatsoiteerera zvakanaka. Akatisiya aine makore 35 anova iwo 35, kureva kuti his career was cut short pataitarisira kuti murume uyo akuenda kumberi akusimuka kuenda kune rimwe level repamusoro. Dai akambotembedzanwa kana kuti dai akambopepa, tingadai tiine nhoroondo yekurwara kwaakaita kusvika achizonzi afa muna 2007. Teereresai munzwe kusvika kumapeto kwenyaya iyi, nekuti mafiro akaita chamunorwa nebeta anopisa tsitsi, anorwadza uye anokatyamadza, izvo zvakaita kuti nyika yose isare yakabata muromo iine mibvunzo nezvishamiso zvakasiyana siyana zvokuti vanhu vakanga vaine mibvunzo yakawanda iyo isina akava nemhinduro yakakwana kuti atsanangure kuti chii chakambonyatsotora nzvimbo. Kuratidza kuti chamunorwa nebeta yakanga iri mbiru yemumhanzi, unonzwa nenziyo dzaakaburitsa idzo dzakaita mahitsi dzakafanana nana uri pakaoma, anatamba emese mujairani, pachikomana ndiyoyo, bhinda ndipinde nana 0 cm apart. Mukanyatsoteereresa zvakanaka mimhanzi yake inoita kunge yamanje manje, nekuti music yakanga iri vibrant ndiye ichine relevance up to this present day. Kana even vakomana varikowo mazuva ano vakaita zvekutamba vanogona kugomera kuti vamite mastandards akasiyiwa na chamunorwa nebeta. Zvose izvi kuburitsa kwaiita mumhanzi uku, aiwa zvinei kuti akanga asingaoni, yakanga ingori shasha zvekuti vanoteereresa vanofunga kuti murume uyu aiona, izvo akapofomara achiri mwana mudiki paaikura, asi akatozvarwa zvake achiona. Chamunorwa nebeta akatanga kuita music yake kuma late 90s, apo akanga abva pachikoro paaidzidza painzi ipo pakapota School of the Blind. Pachikoro apa pakadzidza vanhu vakaita sana Paulos Paul Matavire, ana David Mabvuramiti, Dzichikomba muwadhiropu hitmaker, Munyaradzi munoda wafa. Kureva kuti pachikoro apa panogadzirwa mastars oga oga, nekuti ukatasa vaimbi vazhinji vanobva ipapo, vanobva vanoita masuperstar mumusic industry. Mukomana wepabhikita uyu akatanga kugadzira bendi rake achiri pachikoro nevamwe vake vakanga achidzidza navo, ndipo pavakafoma irori bendi rinonzi the Glare Express. Vachizopedza chikoro vachibva pakapota School of the Blind apa, vakabva vaenderera mberi vachiita mimhanzi yavo. Midziyo yavakanga vachishandisa ipapo ndiyo vakaramba vachishandisa. Vakatanga vachiita makava versions ekuteedzera ana Paul Matavire nana David Mabvuramiti ivavo, vachingoita music iyo vachienda mberi nayo kusvika vakukomboza dzavo nziyo, nekuti vakaona kuti varambe vachingoita music yevamwe vanhu zvanga zvisingabudi. Saka munhu akanga ari lead singer ipapo ndiye chamunorwa nebeta, uye ndiye akanga achikomboza mimhanziyo iyi. Vabva pachikoro vakatanga havo the Glare Express, vakarekodha 7 single. Yekutanga yainziyo maintenance yechipiri nekambo kanonziko mukadzi akanaka moyo, which became a huge success. Vakazoenderera zvavo mberi. In 1996 vakaburitsa bhamu ravo rinonziro munoshura manenji, which became a big flop, harina kuzonyatsorira zvakanaka. Ndo pakabva pamboparara the Glare Express band. Kuparara kwemainstruments nekushayawo mapromota kwakaita vamboita aona kwake. Mukupota imomo munongoziya kaizvo zvemagitari izvi zvinongoita sehuyo neguyo, hazvife zvakasiyana. Vakazosangana zvakare kwaPaul Matavire neimwe timu yaakanga achimboridza nayo, apo Matavire akanga orowa zvino neThe Hit Machine, akanga abva zvake kuJairos Jira apanga azvimirira oga. Saka nerweseri vaimirira kuti Matavire atanga aenda kumba, kana kuti paanenge asipo apaya obva vasara zvavo vachimbopractiza vachiita dzavo nziyo. Nguva yakaenda chamunorwa nebeta nerimwe timu rake raimboshanda naro kuGlare Express, vakasangana kwaPaul Matavire ikoko. Ipapo Paul Matavire music career yake yakanga yogeda, saka akanga akushanda navo, asi vakomana ava vaibva vatora mukana wekuti mainstruments akanga ashandiswa naPaul Matavire nezvaakanga ainazvo panguva yanenge asipo paya, ivo vaibva vatanga kupractiza music yavo yekare iyaiya. Gare vakomana ava havana kuzoramba vari kwaPaul Matavire, vakabva vazobva ndobva vanotanga the Glare Express iyaiya. And they went ndobva vanorekodha a number of albums for the likes of albums yakaita sana pachikomana ndiyoyo, wakasaina wega, tamba emese mujairani, wenyama kwete, to name just a few of the hits dzavakaita nziyo dzakanga dziri very successful. Apa vakanga varovera svoto zvino kudzora mapoints ekumira kwavakanga vamboita. Vakafa seiko Mr. Nebeta? Akazviendera hake kuchechi
Kudzoka kwaakaita akangosvikogara panze achiti ndiri kunzwa kupindwa nechando. Mai mwana vakati zvimwe tikamupa tii inodziya zvimwe zvingaite nani. Pavakadzoka nezvokudya vakaona chamunorwa nebeta ati tambura tasa zvino otandadza. Vakati pamwe ari kutamba hake, izvo akanga ototi chisarai, ndobva atoenda kwamupfiga nebwe. Izvo zvakasara zvoita kuti pave nemibvunzo mizhinji. Vamwe vakati hameno kuchechi ikoko dzama rarunyere kupe rwafamba kuti akaisirwa muchetura, izvo zvisina kubvira zvazowana umbo hwakakwana up to this day. Asi isu tinongoti hedu chamunorwa nebeta of the Glare Express Band, rest in peace. Thank you.